Andre akada kudongorera mumotokari kuti aone kuti Nenzi aivamo here, achibva abatwa nevanhu vaviri. Chitsauko 8. Andre akada kurwisa kuti apukunyuke kubva mumaoko evarume vakanga vamubata, achibva akurirwa simba. Varume vakanga vamubata vakanga vari mazirume. Nechiedza chokunze nekubvira kwaita motokari, Andre akakwanisa kuona zviso zvevarume ava. Hapana kana mumwe waakaziva. Akakwevewa akanangiswa paive nemotokari nhema yaiva imire panze pechivanze cheMayville Castles. Kumandara, vapasi panodya vakanga vasara voga. Mutungamiriri wenyika yeSouth Africa aive atumira shoko achiti aizotumira imwe nhume kuti izonzwa kuti zvinhu zvaifamba sei. Chakanga chinyanya-shungurudza veJoni ndechekuti vakanga vaudzwa kuti pakapera musangano, vantuli vakadzoserwa kuhotera kwavo, asi havana kuda kuchaira mutungamiri wenyika yavo kuti kana mumwewo zvake vachimuudza kuti kwaive kwanzi chii kumusangano. VeJoni vakakumbira nhamba dzerunhare dzepahotera kuti vakwanise kutaura navantuli. Nhamba vakadzipiwa ndokuchaya runhare. Runhare rwakabatwa nemusikana wepafront office achibva avabatanidza nerunhare rwemusuite number 3. Zvinoratidza sekuti musikana uyu aisaziva kuti musuite number 3 makanga musisina munhu. Vakuru vepahotera vakanga vaudzwa kuti vakangoti bufu chete nezverufu rwavantuli vaizotaura kune mazino eshiri. Runhare rwemusuite number 3 rwakarira rukashaya akabata. Izvi zvakashamisa veJoni. Mbiri yavantuli yemadhirezi vaiiziva, nokudaro vakangofunga kuti akanga afunga kuravira nhopi yeZimbabwe. Vamwewo ndivo vainyumwa ndokuti zvinogona kudaro ntuli akanga apinda mupfumvu. Pfungwa iyi ndiyo yakazoita kuti vangwengwe vatumire mapurisa maviri emuchikwata cheHawks kuZimbabwe. Ichi chikwata chinotyiwa zvisingaite munyika yeSouth Africa. VeJoni vakanga vodya magaka mambishi. Vapasi panodya vakanga vambovirwa nepfungwa yekuti veJoni ngavaudzwe chokwadi. VaJena vakaramba pfungwa iyi vachiti kana veJoni vakaudzwa nezvekufa kwavantuli, vana veZimbabwe vari kuSouth Africa vaizoona chekuona. Ndine urombo vakuru. Imagine maSouth Africans akaudzwa nezvendufu dzevakuru vavo. Vana vedu vari ikoko vanoitwa kanyama ndikutaurirei. Ini ndinongoti ngatinyararei, murangarire kuti Ntuli naShezi maZulu. Vakadaro vaJena. Director vakatindirana navaJena vachiti iri ndiro idi. Topumwa uroyi, totsika madziro. Konzi saka adya munhu ndiani? Toti hatizivi, asi iye munhu adyirwa mumba medu. Imika mhosva ndiyako. Iwe unoziva kuti a-foreign dignitary anochengetedzwa 24/7. Makaregererei kuisa agent padoo pake? Ichi chaive chokwadi. Vapasi panodya vakanga vashatirwa. Vakaudza vaJena nadirector kuti vaende kunze vanoona zviri kuitika. Zvinhu zvakanga zvashata pachokwadi. Dzikamai vakuru, motokari inogona kuputika zvekare mukafa. Akadaro mumwe wevarume aiva akabata Andre. Andre akazendamiswa nemotokari iya nhema achibva adzikama. Aive ofunga kuti vakanga vamubata dzaive mhondi. Varume vemuBMW iya nhema vaiona zvese izvi vari nechekure. Varume ava havana kuona Andre uyo akanga apona murutsva. Vakanyemwerera ndokurova namaoko. Sekufunga kwavo vakanga vashanda basa vapedza. Andre aiva vatemesa musoro. Kumuuraya kwaiva kwabetsera. Mutyairi akamutsa motokari aive parutivi pake ndokuti right, let the fun begin. Kwazoti kwapera chinguva, motokari dzinodzima moto dzakauya. Dziya dzevarwere nadzowo dzakasvika. Andre semunhu ajaira kuona ropa haana kuchema, asi rufu rwaNenzi rwakamubata. Chakanyanyawo kumupinza chando kuziva kuti bhomba raive raputikira iri raive rakateerwa iye. Pamotokari dzose dzaive dzaparara, yake ndiyo yaive yasara ari mamvemve.
Izvi ndizvo zvakamuudza kuti bhomba raive raputika rakaputikira mumotokari yake. Andrea akafamba achienda kumahofisi. Akasvika akadzika nelift ndokupinda muhofisi yake. Akagara pachigaro ndokutora nhare yake iya yaaive ambosiya patafura. Daphne aiva amuchaira kasere kose. Director nevamwe vakanga vamuchairawo runhare. Zvakamuudza kuti vakanga vanzwa nezvekuputika kwebhomba paMayview Castles. Izvi vakaziva kuti raive raputika pamuzinda weZSS. Andre akabaya-baya nhare yake ndokuchaira Daphne. Defi, Andre ndiwe? Hongu, uripi? Ndiri muhofisi yangu. Ndiri kutodzika lift. I'm on my way to your office. Akadaro Daphne. Mwanasikana akasvikorukira maoko aAndre, misodzi yakanyorovera pamatama ake. Mwana wevanhu aifunga kuti mudiwa wake aive afa. Ko Nensi aripi? Zvakaoma, Nensi hapasisina. Andre akapindura akabata Daphne zvine simba. Shem, ko afa seiwo uchisara? Ndanga ndisiri mumotokari. Ndamupa maki ini ndokudzoka muno muofisi sizvo ndanga ndakanganwa nhare yangu. Nensi wevanhu shuwa. Ende vanhu havana tsitsi. Zvino idzo mhondi dzinoda kukuurayireiko? Isn't it obvious? Nyaya yandiri kuinvestigata kaiyoyi. Ko chiichi? Daphne akanongedzera bepa raive rakanyorwa riri patafura. Nensi aiva anyora zviya zvavakanga vawana zviri papepa. Kapepa kaive kakaiswa pana shezi. Say a wish, I spent 17 to finish everyone. Chii ichi? Daphne akabvunza. Ambassador vaya vekuurayiwa zuro ndivo vakasiyirwa mashoko aya. Andre akapindura. Zvinorevei? Hameno, paputika bhomba tanga tiri munzira kunotsvaga help. Wauya nemotokari yako here? Hongu. Good, handi. Andre naDaphne vakabuda muhofisi ndokupinda mulift. Pavaifamba vachienda kumotokari yaDaphne yaive yakamiswa kunze kwegedhi, Andre akabva aona mufananidzo wake naNensi vachienda kumotokari. Akazara nekutya. Aiva oita saDenzel Washington muDeja Vu. Motokari moto wakanga wakwaniswa kudzimwa. Vanhu vakanga vazara panze vachibvubvudzana kuti chii chaive chaitika. Andre naDaphne vakasenerera nemubesanwa revanhu vakananga kumotokari. Daphne aityaira Honda SUV kadiki kaive neruvara rwesirivha. Vaviri vakapinda vachibva vaenda. I find it strange kuti sei usiri kumira panyaya iyi yebhomba rauraya Nensi. Akadaro Daphne akabata mudhiraivhi. Vanhu ava vanga vachida kuuraya ini. Vanhu ava vanga vachida kuuraya ini kunyanya. Saka ndikamira vanondiona vobva vandivinga zvekare. Ndiri kuvavinga. They won't see me coming. Nekuti vari kufunga kuti ndafa. Akapindura Andre. Saka nemamwe mazwi uri gwara kaiwe. Kwete, nyaya iri pakuti sei vanhu vachida kundiuraya. Zvinondiudza kuti ndava pedyo nekuvabata. I think ndavabata panonaka. Wareva apa? Daphne akadaro. So we have to act fast. Nguva dzakanga dzapfuura paawara rekutanga. Kunze kwakanga kwakati zvirima rakafukidza nyika sekufukidza kwaiva kwakaita mwoyo wemhondi. Nyeredzi dzaive muna mai vadzo. Mwedzi wainyara zviitiko zvemusi uya nokudaro wakazvivanza. Uchitya kuzoita chapupu mudare redzimhosva. Saka tiri kuendepi? Akabvunza Daphne apa ari iye aityaira. Daphne aiva angomutsa motokari ndokupinda mumugwagwa unonanga mudhorobha. KuWarren Park. Akadavira Andre. Kunani ikoko? Watokanganwa. Takambokuenda kaviri kesi wani. KuWarren Park hongu takambokuenda, asi ndinoda kuziva kuti tiri kuenda kunoona ani. Eric aiva murayiridzi paUniversity of Zimbabwe.
Murume uyu aive nyanzvi pakuziva zvakavanzika nekuvanza zviri pachena. Divi rake rainzi cryptography. Cryptography izita rakabva mumavara erurimi rweGreek anoti cryptos nagraphein. Mavara aya ari maviri ukamabatanidza anomirira kuti chinyorwa chakavanzika. Cryptography yakatanga kare kusati kwave nenhare. Kuti utumire shoko waitozviendera wega netsoka kana kuti waitumira nemumwe munhu. Zvino kana shoko iri riri rakavanzika, kuritumira nemumwe munhu kwaizoita kuti nyika yose irizive. Umwe murume akazoruka zano rekugadzira mudziyo wekuti unonyora shoko pabepa woriisa mugaba regirazi. Girazi iri unoriisa mudende rine mvura ine simba rekunyungudutsa runyoro. Dende iri rinenge rakachengetedzwa nepasiwedi. Pasiwedi iyi unenge ichizikanwa newe anyora neuyo anyorerwa shoko. Zvino umwe womunhu akada kuedza kuputsa dende kuti averenge shoko riri mugirazi, girazi riri mukati rinobva raputika, mvura iya yonyungudutsa runyoro, hapana chaanenge agona sezvo shoko raizodzimika. Zvakazooneka kuti nyaya yekuisa shoko mudende yaiva nengozi, sezvo dzimwe nguva shoko raitumirwa munhu raive rekure kumuyambira. Zvino kana shoko iri raparadzwa, aida kutumirwa aizowirwa nenjodzi ari murima. Kwakazorongwa zano rekutamba nemavara anoumba shoko uchishandisa masvomu kuitira kuvanza mashoko. Anozopiwa shoko iri aizoshandisa svomu imwe chete kuumba shoko rekutanga. Semuenzaniso, shoko rekuti ndaba mari yababa. Ukashandisa svomu yemuHebhuru inonzi atbash, unoumba shoko rinoti MWZYZ NZIR BZYZYZ. Kana usingazive svomu iyi, hawaizomboziva kuti shoko iri ratumirwa rinoti chii. Imo muno muZimbabwe, kare munguva dzenhembe, cryptography yaiveko. Shoko raivanzwa muzvirawe nemadimikira. Achiona mavara akasiyiwa naShezi, Andre akaziva kuti mavara aya raiva shoko rakavanzika. Shoko iri raida munhu anoriumba patsva rive nemusoro. Ndianiko anogona kumubetsera kana asiri Eric, murairidzi wechidzidzo checryptography pagomo redzidzo? Pese paaida kubetserwa kuwana ruzivo rwezvemashoko akavanda, Andre aimhanyira kushamwari yake Eric. I remember that guy anofanirwa kuiswa papayroll yeZSS, akadaro Daphne. Ndakamuudzai kuti ngaasiye basa rake auye kuZSS, akaramba. Hanzi basa renyu rine ngozi. Vaviri vakasvika paigara Eric, Andre achibva achaya runhare ari panze mumotokari. Iwe uri kudei usiku huno? Akabvunza Eric parunhare. Shamwari, zvinhu hazvina kumira mushe, ndivhurirewo. Eric akauya achibva avhura gedhi. Motokari yakapinda muchivanze. Andre naDaphne ndokuburuka vopinda mumba. Eric aive bachura achigara nehanzvadzi yake. Vatatu vakagara pamasofa ndokutanga kukurukura. Saka matitoita sei? Akabvunza Eric. Maybe wanzwa nezvazvo, ambassador weSouth Africa akaurayiwa nezuro manheru, akadaro Andre. Chii? Ndiani akamuuraya? Hatizive munhu wacho. Munhu wacho akasiya shoko rinoti shoko iri. Andre akabva atambidza Eric kapepa kaya kaive kakanyorwa naNancy. Eric akaverenga bepa iri ndokuti, This looks like a poem, an awfully written couplet. Watituka kaapa. Andre akadaro achiseka. Couplet idetembo rine mitsara maviri anoraima kazhinji kacho. Mitsara iyi inoumbwa zvakafanana uye ichiburitsa pfungwa imwe chete. Eric akataura achitura mafemo ndokuzoti, semienzaniso, detembo rinoti, zuva rave kubuda muna mai varo iri, rongedzai muchaisa varoyi imi.
Couplet sezvo richizadzisa zvese zvinodiwa padetembo rinonzi couplet. Iro rakanyorwa apa haringangodaro riri couplet rakanyorwa nemunhu asinganyatsozive, akatsanangura Eric achiratidza unyanzvi hwake. Detembo rako rawadetemba rakapenga wena, akadaro Daphne achiseka. Eric akasekawo ndokuita ndokuti semunhu ajaira basa rangu, detembo iri rokuti say a wish I spend 17 to finish everyone riri pachena. Handizivi kuti sei panzi everyone. Handizivi kuti sei panzi everyone instead of everyone. In any case, hama dzangu, zvakanyorwa apa zvinotyisa. Tiri panguva yakaoma. Uku ndiko kupera kwechitsauko 8. Tinosangana zvekare patichange tichiverenga chitsauko 9. Ndatenda. Finally.